Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechigumi nambiri mwedzi uno wakurume. Mhanduwe wendo huno kwakaita kunyangariwa gore rino rakaita kutanda rakaita kuita kunyena machaiko rikuita kung'ara mhanduwe. USAID kwai mari yawanga vari kuda kuunza kuZimbabwe inosvika mamiliyoni 522 $522 million yakadimuhwa naTrump. Warume masangano anoita kodzero dzevanhu, kodzero dzevabvana, zvokusima miti nokudidi zvese paribechi zvino. Wendo huno mukatoona vanhu vabisiwa vakunzi endai kumba moreka kuwaseka motowangwira tsitsi nokutoti kwakaita kunyangariwa chaiko munhau dzanyasi. Nyaya yekupiwa bhero kwaBlessed Muhlanga yanzi yambomisiwa kusvikira heno mberiyo kuribe kupiwa zuva kuti ichazobenuka rini kudare. Pakaita kunyangariwa. Ipapa unotoona kutoti haiwa watongiwo kwedu idihwi zvakaita kuoma chaiko. Regai tirambe takaringa. Mapurisa agoburika ari kuti iye Nadia tagokunyepai uya nozuro ainzi akanga apambiwa aiwa aburitsiwa abatiwa ari mupenyu. Mapurisa akutoti atomusunga nokutoti ari kunzi anomhosva yekubira vanhu mari. Vanhu vacho vanosanganisira iye mugwicho kwaMatiza. Patinowanyepa vanhu vavo tigorekai ujamari dzochikwaambo dzinozvimbira ivo vanenge vachiona kunge tinoshanje fani vachizviita vakangwara. Kunorekai tione hedu kuti zvinenge zvichiperera papi ipapa. Kanzuro yeguta romarondera mhanduwe yaita kuenda kovhundurira zvinhu zvonguva yaSmith mhanduwe. Zvinhu zvakaita kuti vanhu vaende kuhondo yechigwagwagwa ndozvaakubuditsiwa izvezvi. Wari kureketa kuti kwai ipapa vanhu vese vano mabhasikoro vanofanira kuti vabhadhare mutero wemabhasikoro $5 pagore rega rega. Kuzviitisa uku aiwaba izvi zvakaita kunyanyitsa mhanduwe. Wendo huno unoita kusaya kuti mbani ari kuita kufunga zvese zvakaita kudandizvo. Idi zvinoda kuchinjiwa. Hurumende yagoburika ipapa kubudikidza nokurukota Daniel Garwe wachiti makanzuru ese muZimbabwe anofanira kuita chinhu chibodzi chokuti panosvika musi wechishanu kunge kuchiribe vanhu mavhenda vari kutengesa pese pese. Kwai mavhenda ngaatengesere basi nzvimbo dzakatariwa kuti idzi ndo nzvimbo dzomavhenda. Rekai tizvione kuti zvinokoneka chere izvozvo. Hino tinenge tichindokunyepai mabuja patinenge taona kuti zviri kutekaira sei. Tiri kufara kuti rimwe bhinya rokubhindura rapuwa makore 111 years pachirungu ogara mujere. Tikati zvisvinu izvo zvakanaka. Haiwa tikuramba tichitenda wakaita kuti abatiwe. Dai zvatoramba zvakadando. Tikaenda kuChiredzi mhanduwe zviri kuhwadza izvozvo. Vanhu kuChiredzi vari kusaya kuti woita sei. Nzvimbo yeChironga yaita kurongewa mhanduwe. Bhiriji ravo Kazambokoko kwaika kukuhwa nomvura mhanduwe. Hwizi ukapadukira panobva paita kuita kunyangariwa. Ipapa kureketa kuno vari kuita kusaya kuziva kuti woita sei nokuti hwizi ngo vari kufanira kuti vakwituke kuti vaende kwavanoda kuenda kwese. Bhiriji racho ndo rapadabuka mhanduwe. Pakaita kunyangariwa hapo. Zimbabwe Anti-Corruption Commission vari kuti tasunga sachigaro kanzuru yobhikita anonzi Thomas Mataga. Kwai Mataga akaita musoro wache pakuisa munhu agere hunde kukanzuru yobhindura yobhikita ukaona padari rekai muone, rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinoperera papi. Imwe nyaya iri kumatare kuti mhosva iye Timothy Chiminya ari kuramba achiminya-minya mhanduwe.
agonyora tsamba ipapa kudaro paramende kuti imi munofanira kuchinja bumbiro romutemo nokutoti muchiribe mvumo yokuti mupindure nyaya muribe kupindura nguva yamaifanira kupindira. Ipapa ari kutoti chinjai bumbiro romutemo kuti wanamambo wese munyika wauyeko kugwadama kwandiri. Nayawe regai tirambe takaringa hedu. Uku kwai makambani ese ari padande mutande romusika unotengesiwa zvikamu zvemakambani Zimbabwe Stock Exchange pokare naiwo VFX. Kwai wanofanira kuti wese wagoite zvinhu zvinoita kuti mari dzawo dzavanenge vari kunyora ipapo dzinyoriwe ari mazigi. Idi nayawe pakanyangariwapo regai tirambe tichipaona. Ngezi Platinum yaita kukwacha muhwano FIFA mhando yagonzi Badare Benjani mwari wari. Mari inoita zviuru 600,000 US dollars pachirungu yokuti wakamudzinga basa zvisiri pamutemo. Mhanduwe idi heno regai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoperera papi tenge chikunyepai. Uku Maikoronisi awo ari murairidzi wakomana webhora aburisa mazita awanhu ari kuti ndo ari kuda kumbofundira nawo achiringa kuona kuti vanotamba sei kuti vazotambe mutambo. Zvinhu zvatorwadza ipapa kutoona kutoti Norwich Musona abenhuka pokare. Vanhu vanoenda kofushunura hwarawadzidzi unosaya kuti chii chaizvo chinenge chichimboitika. Regai tione kuti zvinoperera papi. Asi aiwaba dai anga ari mumwe atoramba atoti aiwa regai ndizorore orega achekuita zvaari kuita izvozvi. Regai tirambe takaringa mhanduwe. Tikaringa dziriketika pasi rese kureketa kuno muSouth Africa kurukota rinoringa nezvo mari ratura kureketiwa mureketo waro wokutekedzwa kwemari rikabva raita zvinogara zvakadando mhandiwe kukwidza mutengo VAT kuti uite zvikamu 15.5 15.5% pachirungu. Ipapo pokare wakagokwidza wanoputa fojano anomwa mupeta uyuyu wari kuita kupetiwa hwendo huno zvaakune zvinenge zviramba zvindodhura nokudhura pakaita kunyangariwa chaiko. Apa kuMalawi Shepherd Bushiri nomudzimai waChemeri vanogona kuchemererawa kuSouth Africa papa. Izvezvi kureketa kuno wagonzi nodare ngawabenhutsiwe waatongiwe kuSouth Africa. Orere mhanduwe pakanyangariwa. Regai tirambe takaringa zvedu kuti zvinoperera papi chaipo. Ipapo pokare kwai kuno mumwe mubhicho murume ane makore 29 anga aripo zvachekukinya kuku akatoisa kamba yache yemapurisa mhanduwe isiri pamutemo aitora mari achiita zvese zvinotoitirwa nemapurisa kutozopenda motika yachekani kuita ngeyemapurisa kutoiisa zvese masairini zvese zvinorira zvese zvemapurisa iwo maraiti iwo mhanduwe zvese zvemapurisa akaisa. Pano nyaya apo regai zvedu tirambe takazviringa kuti zvinoperera kupi. Ipapo EU vari kuti aiwaba America yakajaidziwa isi kutoiisirawo futi pokare kana iri kuda kuti isusu tibhadhare mari yakawanda naivo vanobhadharawo mari itsvinu. Pari pechisvino apo. Izvezvi kuri kunzi kwakaboeka jekiseni mhanduwe rokubayiwa kabodzi pagore rinokona kusenza kuita kuti munhu areko kubatira chirwere choshuramatongo. Apo ndopaakutsvaka vanhu kupfa wakuenda kundopinda vachiti aiwa isusu takachena takadzivirirwa. Imomo ndomukupfa imomo. Regai tirambe zvedu takazviringa asi aiwa wazhinji wachachema. Patrice Motsepe hanzi ndiye abenhuke pokare pakutungamira iro sangano roCAF kuti makorokoto mbi edu. Regai tigoona kuti zvinenge zviperera papi zvichekaira sei
nokuningisika sei. Panyasi mabuja tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onawu.